Makadi muri yeZimbabwe tinogamuchirai muchirongwa chino. Pano tiri kuno kumusha Kuwadzana. Tina Sekuru Bhutsu Yesimbi vanobata basa ravo vari ikoko kumusha Kuwadzana. Saka nhasi toda kumbonzwa rwendo rwavo kuti vazova murapi kana kuti sekuru. Tichizonzwa kuti zita rekuti sekuru rakabva kupi, uyezve vachitsanangura rwendo rwavo, uyezve nematambudziko avanokwanisa kuti vakubatsirei imimi kana muchinge muchida kutaura navo. Tinokwazisai sekuru, makadii zvenyu? Aiwa, ndinofara makadii mozisi. Good. Right, sekuru takakuonai muzvivhitivhiti umu, asi toda kuziva kuti sekuru nhoroondo yavo muchidimbo yakamira sei kuti vazosvika pakunzi vasekuru? Nhoroondo yasekuru muchidimbo ndingangoti sekuru vakatanga vari muprofiti. Okay. Mukufamba imomo tichikura. Sekuru vakatanga vachipinda inonzi Beria. Alright. Nazareth Apostolic Church. Alright. Ndinobva pazaka. Mukuru wangu yava kuda kwashe chinoroma. Alright. Saka panyayo ndakazokurawo kura tikakurosvika tazoteverwawo mumabasa. Alright. Mukura chidaro ndobva tambosvika pastage yandava nhasi. Alright. So tichipfuurira mberi, muchipinda chechi kudaro, maimbozvinzwa here kana kuti muchiri mudiki pane pamaimbozvinzwa here kuti basa iri riri mamuri? Pane vanhu makambozviroteswa here? Zvakafamba sei? Basa iri ndoona seke rinoteverera nekuti pachangu iri munharaunda in'anga. Alright. Saka ndoona kuti rinoita sei? Rinotevera ropa. Rinotevera ropa. Se vamwe vanoti mwana wenyoka inyoka. Ndizvozvo. Ndoona kuti ndopafambira rinoita basa iri. Alright. Saka ndichiri kuchechi koko ndaitoona zvakawanda. Zvisingaoneki, ndingangoti kubva ndiri mudiki. Alright. Ndaisangana zvakawanda singaoneki mumwe wacho ndichifamba nevanhu. Alright. Ndabva kuti chinhu chakaticho. But vamwe vasingazooni. Alright. Zvondoti chinhu chagona kuti ndichibva kana kuchechi ndaimbokwarwa chirechi ndakamira pamukova ndomuzongoti ipapo ndobva ndodomira seko darika kana chimwe chinhu chinhu chimuri kuchiona here icho. Sinodaro saizvozvo ndichingodaro kusvika munhu azokota mushonga achingorota mushonga achingodaro. Alright. Nekudzidziswa pachinhu chetinoti kutwasa. Alright. Saka vabereki venyu vachikuonai mataura kuti vabereki venyu baba vangu vari in'anga, pamakazoenda kuenda kuchechi kwakuri kutiza here kana kuti? Ndakatotanga nekuenda kuchechi. Alright. Maida kuzvitiza here kana kuti maiti zvizvongoti mangoti seudiki maida mamangopfuririka? Aiwa, kuchechi ndakainvhaitwa nemufana wangu shamwari yangu inonzi Ati. Alright. Ikoko ndopakati shamwari ndofunga mukore weyo yaungari 2006 kana 5 kana singarangari. Alright. Ndakarwara. Alright. Kurwara kumwe kusati kwangoitika. Alright. Ndobva shamwari tine chechi kuzaka kwachitora. Alright. Ndobva taenda, vanozviziva kana kuti vachaona vhidhiyo iyi vanondiziva. Alright. Ndiri mudiki stereki ndikatoziya nenzara mugomo pamanjirenji paya. Alright. Ndo pandakapora. Alright. Pandatanga chinamata vanoziva kuti vakatora ndakadai vanhu vandodzita vandoshamisika because vaizva ndichirova show zvakaipa. Alright. Ndikuimba vanoimba vese munotonyatsoshawura maiwe ndakaipa. Vanoziva vachatora vhidhiyo vaizva kuti aiwa mukomana ndozaita. Alright. Okay. Saka pamishonga apa takazopinda ndoda kuti ndangada kuSouth Africa. Alright. Ndiri builder pandiri pana. Alright. Imba ndinoenda pasi kusvika kumusoro ndopedza nditori builder. Alright. Kuti basa rinotevera kwaunenge uriko kuti aiwa kokwa kusikwako. Pandakatanga kuita zvandaichiita kusvika ndazofambavo pandaifamba kusvika ndakura kusvika pandiri naso. Saka pane watingati akakugaidhai here nzira iyi kuti muzosvika pakuti makuziva neruzivo rwamunaro kana kuti pane maingoita zvongorooneswa pane zvimwe zvokunenge uchiudzirwa ndokwatinoti kutwasa. Alright. Okay. N'anga yega ine munhu wayo. Kuna munhu anongomuka achingori n'anga otoita n'anga nhasi. Musanyeperwa munhu. Wega anotori nemunhu wake wanoziva kuti uyu munhu uyu ndiye akandibatisa kusvika pandiri nhasi uno. Then zvimwe mudzimu yako nekurota kwakunenge wakuenda mberi wakuibva. Chikura sekudaro saizvozvo. Saka pachinhu chetinoti kutwasa. Alright. Okay. Kudzidziswa. Alright. Okay.
Saka iye zvino izvi tichipfuurira mberi muri yeZimbabwe tiri panapa, vamwe vano pandakanga ndina Uncle Saint panapa, vanhu vaiti sekuru ava vanoita kunge munhu wechidiki uyezve vanozvibata zvakanaka, havasi munhu anoratidza kunge zvatinomboonawo kuti vanenge vachiita kunge vane tsvina imimi munozvibata zvakanaka. Staira iyi yakabva kupi? Aiwa, zvekugeza izvi zvakangobva tichingova mugare nakare ende because chiri mudiki. Alright. Ndiwa 1991. Alright, okay. 1991. Alright, okay. Kuti next year ndinenge ndichitokura ndichitoenda mberi. Alright, okay, okay. Yeah. Saka nyaya kugeza ndikazviregera ndakadaiso hazvifambi. Tichibata mishonga tapedza tinogeza. Alright. Alright, okay. Ndinenge tichigeza. Alright. Zvino ngatipfuurire mberi nebasa ramuri kuita zvino izvi. Kune vamwe vanhu makataura musi uya mukati kune vamwe vanhu vanenge vachienda kuchechi asi muchivande vachiuya kumatare. Vakawandisa. Wega ndingangoti hakuna munhu asingaendi kuchivanhu. Asi kungoti kungoda kungoshora chivanhu. Munhu akabva muvanhu. Saka ungori muchivanhu. Ngozi unokwanisa kunzi tembo, pastor tembo. Kuti tembo yakabva kuvanhu. Ndizvozvo. Saka izvo zviya unenge wakatobva kuvanhu. Hakuna munhu asina kubva kuvanhu. Saka chivanhu chikanzwa munhu achitaura kuti ndiri pastor zvechivanhu handichisina basa nazvo, anonyepa. Anenge achitokunyepera. Saka imimi pakuita mabasa kwamunoita apa munobatsira zvinhu zvakaita sezvipi zvamunoziva kuti izvi vanoita zvinhu ngatingati mapena kwamuri ari easy kwamuri, ndezvipi zvamunonyatsozikamwa nazvo? Ini zvandonyanya kuzikana nazvo kana kuti zvinonyanya kuonekwa nevanhu pamedia zvandichataura chero nhasi. Inini mukandisira pena yemunhu akazvarwa asingarwari kana kuti asina dambudziko, akazowana dambudziko azvarwa, ikoko zvakafanira kudya sadza. Dambudziko re10 years ndogona kuudza ndokupa 3 days. Ndizvozvo. Watenderera, wafamba, waneta. Chipo chicho ndinacho. Alright. Chipo chakadaro ndinacho zvakanyanyisa. Zvekuti vakawanda kana vachiona mukati vanozoona kuti aiwa sekuru ari kutaura chokwadi. Ndizvozvo. Takatarisa vechidiki, tiri kuona kune vechidiki vari kupinda matingati muurombwa, vari kuda kuti vapfume kana kuti kuti bhizinesi ravo ripfume rienderere mberi. Vanhu vakadaro so munovabatsira here kana kuti anenge akuti ini zvinhu zvangu izvi ndakazvitora kwakati asi handichakwanisi kugara nazvo? Munovabatsira here vanhu vakadaro vanenge vapinda mumatambudziko anenge akadaro? Atanga ndiyo ave kuti chinhu chake kana asingachachidi. Kana munhu asingachachidi chinhu chake ndinotora nemushonga wacho. Kozouya vaya vanoti isu tine hama yedu yakabata yakaromba chaizvo, zvinhu zvake zviri kutinetsa, ndinozvigadzira. Alright. Uya vaya vanoti vari kurota vachirani varume zvinopera. Alright. Uya vaya vanoti iye haroori kana kuroorwa. Alright. Mushonga yo ndinawo zvinopera. Anozoona. Kozouya vechidiki vamabvunza ave kubata mishonga. Kubata mishonga yekuromba kwakanaka kana uchizwa. Alright. Mishonga yakanakira anoida. Alright. Yakashatira kune asingaidi. Alright. Ndokukupai mufananidzo kuti imi munogona kuchinzwa rumbo imi baba. Okay. Munhu anogona kuudza kuti aiwa usaenda kune vechivanhu. Zvakashata enda kune kunamata. Kasi mimi kunamata kwacho makapedza. Muuya kuno kuchivanhu ndokupai mushonga mukuru. Okay. Mishonga iyi inonakira inini. Hongu. Ndozvazvinoita pamishonga. Alright. Saka tipfuurira mberi kune vasikana vechidiki vatiri kuona vari kuti inini ndanetseka handisi kuti kuroorwa kuri kunetsa. Ndiri kungotorwa yavati mazuva ano mujolo yekuti mukomana ari kungondivimbisa ndobva ndazonzi papa mberi apo akundisiya kana kuti andisiya nemwana. Ongoramba achingoita vana. Munovabatsira here vanhu vane matambudziko akadaro? Matambudziko akadaro tinovabatsira. One, zvinoita vasikana zvinhu zvinokonzerwa nekutambura. Wechekutanga pamwe anenge asina mhiko.
Number 2 zvinokudzana kuti iye anozviti iye ndakanya kunaka stereki. Alright. Handiri munozona. Pasina futi mhepo. Kuzouya vamwe vane mhepo. Nokuti munhu ari kuda mumusha zveshuwa. Asi ane mhepo. Kuzouya vamwe vanoti ndakanya kunaka ndinyengerera. Munhu akadaro abatsirikire kuti haisi mhepo mazokuda. Alright. Tinobatsira vanenge vachida dzimba dzacho kugaramo. Kambe vanenge vaine chido chokuda kugaramo asi zvichiramba. Alright. Tinovabatsira vanogara mudzimba. Plus matambudziko anobatsira munhu akasvipa dumbuya. Kana kuti vane stroke. Alright. Vane cancer. Vane vari. Vane asthma. Ndinotraya. As long usina kuzvarwa kadaro. Alright. Ndopane nyaya yangu. Okay. Takatarisa panyaya yedzimba idzi kune vari mudzimba dzacho asi mwana ari kuramba kutamba. Kubasa kwangu ikoko futi. Alright. Kubasa kwangu ikoko chirume akasumba. Chero uya anonzi handina mbuya vangu vanoti kwanza vandisunga mbere ukanda kaita sei. Vei vaudzi kuti ukasanganira unzi uvafonera udzi zvakwana. Zvakwana. Alright. Ndine bhutsu yacho yesimbi ndinayo. Alright. Ko maybe timbotidzokere kumashure pazita rekuti bhutsu yesimbi izita remadunhurirwa here kana kuti izita ramakazvipa imimi kana kuti zvakafamba sei? Zita rebhutsu yesimbi izita rakabva kure. Ndinovimba kuti pakamboitika imwe nyaya yemupengo so. Alright. Ndisingafi ndakaganga. Mupengo iyi yakanetsa. Asi ndakanzi ndimurape nerurimi rwangu. Alright. Ndakamunhanzva. Ndanga ndichiri kuzvinzwa chaiko dzichiri kuuya sati taakuita zvisina basa izvi. Handimuzona. Ndanga ndaipenga mukuru wacho. Ndopakanyarara upengo hwake nanhasi. Alright. Ndopakatangira zita iri. Alright. Vanga vatambudzika. Ndosaka chikudza kuti ndiri ndosaka ndichinzi ndiri bhutsu yesimbi because of matambudziko akadaro anonetsawo. Alright. Anenge anetsa yaya. Utare bhutsu yesimbi yeutare yekuti bhutsu yesimbi ndeyekuti anetseka nedambudziko rinenge ranetsa. Anenge achiti ndakadyiwa mari ndakaita sei ndakafamba ndaneta. Kana waneta dzoka pano. Ndopane bhutsu yacho yesimbi pano. Ndopazvinoperera. Pano ndopazvinoperera ende matambudziko angu ukaona ndakuti vhiki ka. Unenge uchirwara zvekureresa unenge wane 30 years warwara. Alright. Saka uchine 10 years ndokuda kupa kana 3 days. Alright. Okay. Wega unenge warohwa wavhuma. Okay. Alright. Imimi munobatsira nemishonga yechivanhu. Munotiwo kudii I think tichingotidzokere kumashure munotiwo kudii kune vechidiki vanoshoora mishonga yechivanhu vachiti mishonga yechivanhu yakashata asi vachizomwa parasitamo kana mishonga yechivanhu haina kushata. Ukatonga munhu akadaro havasi vechidiki vega asi kuti zvinotangira pavanoparidziwa. Alright. Mufundisi anogona kuti shamwari mushonga wakashata. Asi abva ipapo anototenga stameta. Alright. Ataukirina munhu. Apedza kuti mushonga wakashata. Alright. Stameta yaigava pavakareba. Alright. Uri mushonga uya. Ndizvozvo. Ukaenda kufamasi ukatotenga piritsi rakagadzirwa nemushonga. Chimwe chandida kuudza vanhu ndechekuti usanyepero yemunhu kuti hanzi ini handina kuromba. Iye pachake ukanzwa musoro nhasi uno. Ukandotenga panadol ukamwa. Zvinoudza kuti watorembera musoro kuti usagorwadza. Kuromba kuya. Okay. Konzori kurombera musoro kuti musoro uyo usarwadza. Munozviona? Ndizvozvo. Even ukasvika kunonzi panapa pakadai panoita mushonga hapana pakamboshanda because mufundisi akatokwidzwa nhova nemushonga. Kusvika paari nhasi. Ndizvozvo. Anozviona kusvika akura aenda kuchipatara achitopiwa majekiseni achipiwa mishonga muzibhotoro yaifulu achidzoka iri kuiti achidzoka mishonga yeye. Haina kushata yeye ndosaka nhasi vachirarama. Alright. Okay. Maybe tichipeta chirongwa chedu imimi ndoda kuti mupe mashoko amunopa kune vanhu veruzhinji rweZimbabwe varoda kubatsirwa nemi muchivatsanangurira matambudziko amunokwanisa kuvabatsira nezvimwe zvatingange tasiya mukurukura kwatiri kuita. Right. Muri yeZimbabwe ini ndinonzi Sekuru Bhutsu Yesimbi. Sumukai kuuya mukati menhare. Ungava une dambudziko rako rinokunetsa. Kwete dambudziko kuti boyfriend yangu nhasi anondorera message yangu bulutika saka ndoda kunzwa kuti anondida here. Aiwa harisi dambudziko iro. Uya nedambudziko rakutambudza. Raunoona kuti iri randinetsa iri. Ukaona une maronda ekenza hausi kufamba wakarohwa makumbo wagara pasi. Uri kurwara waita sei wanetseka.
uya kana wanetseka anozona vanhu vandiri kuda kuti vauye panapa ivavo vagare neni pasi titaurirane kuti sekuru ndine dambudziko rakati nerakati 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 plus pano pasekuru panapa mashandiro andinoita kana usingadi Matare uchida kubatsirwa uchajwa handiite zvinoita vamwe zvokuti vanokuti 150 kupinda mudare wapedza usina mari kubatsirwa uchienda mberi vakutokuti buda enda. Alright, okay. Aiwa ini handite izvozvo. Alright. Ini ndiro kuti unoda Matare remuzukuru kana unoda kuti kubatsire chiro kuti aiwa ini sekuru Matare atisi kumada ndanetseka mudumbu mangu ndanetseka negumbo kenza muri kuona nditambudza ndokurapa kenza siyana nematare ako chakakosha kurapa wofamba zvakanaka. Alright. Upore zvokusona ndichikutendekera kuti mai vako ndovazokuroya kana kuti mukoma vako handiite izvozvo. Alright. Inini ndinokoshesa dambudziko ndiro randinopedza. Alright, okay. Ndo zvandinoita munhu weZimbabwe ngavazive izvozvo. Okay. Ndo zvavanofanira kuziva. Alright. Saka zvoreva kuti imimi chenyu kurapa zvese nekuita kuMatare. Saka munhu kana akauya achida chimwe anogona kuwana chimwe. Kana achida zvese anogona kuzowana zvese. Alright, okay. Alright. Ndo mashandiro anoita sekuru. Okay. Namba yenyu tiri kuisa pascreen vaise vanenge vaida kukubatai kuitira kuti vanenge vachida kuuya kuMatare vanokwanisa kuzotaura nemi. Ko vaya vanoti isusu pamusha pedu tine chakati nechakati chiri kutinetsa, munoita here atingati macall out ekuti munoenda munosvika munogadzisa nyaya dzavo muri pamba pavo kana maybe zvimazuva zvimunozviita here izvozvo? Izvozvo ndinozviita kana pamba pasingarariki. Alright. Kana pasingagariki. Ndinozviita unondidedza panapo. Ende kundidedza kubva panapa tinotaurirana. Alright. Handingosumukiteti. Tinotaurirana. Kuti shamwari uri kundidedza uri kundida kumba kwako. Right. Kureva kuti ndenge ndakusiya vamwe vanhu vese vari kuuya wandidedza iwewe. Alright. Handiti tinotaurirana kutanga ipapo. Okay. Ukazvikwanisa toenda. Ende vanenge vachirwara vaya zvekuti anenge achigara kure tinokurudzira kuti kana achakwanisa kufema nekutaura zvakanaka anouya panapa anogara kana 3 days panapa mazuva tinenge tamupa mugutsikana kuti murapa uyaita sei apora semukomana munokuona ari panze mangwana ari kuenda unogutsikana wega kuti aiwa vatiri panapa ndavaraiti ichikudzara shamwari chienda varaiti ndoona kuti wapora nguvayo. Alright, okay. Hatiite izvo kwemashandiro atinoita. Alright. Aiwa tinotenda Sekuru Bhutsu Yesimbi nemashoko amunawo. Right. Makadiko mukoma wangu? Ndi right makadiwo. Good. Ndimamwe pano pa Sekuru. Chokwa ndiri kwa Sekuru Bhutsu panapa. Okay. Maane mazuva mangani muri panapa? Natokwanisa wiki. Yeah. Alright. Tinoona kuti makabuda pane imwe vhidhiyo paSaint TV muchitaura kuti makauya panapa mune dambudziko. Maitonge mune shuro yekutoti dai matofa zvenyu. Iye zvino izvi makunzwa sei? Inini ndinotenda Sekuru Bhutsu nokubatsira kwawakandiita. Now ndava munhu ari right. Alright. Ndinotokwanisa kuti zvibatsira kuti nditowanawo something ndikundirepa upenyu ndakanga ndamiza kuti handichazvioni zvinopera mushe but hayo now I am here kuti ndiri po. Alright, okay. Pari right kuti tinotenda Sekuru Bhutsu kuti vanobatsira chaizvo. Alright. Ndinooneka zvinobatika ndichiona pandiri ndinoti kunzwa nevamwe. Alright. Zvichiitika kwandiri zvandiri kutenda ini zvandiri kuona nanhasi vachiri neni. Alright. Yeah. Okay. Saka pa ndanzwa kuti muri kusimuka mangwana. Saka mutye here kuti zvinokudzokerai maya kumberi? Ndaitombotaura kuti ndinotyawo kuti zvinodzokera Sekuru Bhutsu vakati aiwa usavhunduka ndinozviita kuti zvisakudzokera ine ndinoimba kuti ndinondogara kuti zvakanaka. Alright. Yeah. Okay. Saka muda kuti kudii kune vamwe vane madambudziko akada kufanana neamanga munawo imimi? Kune vamwe vane madambudziko akafanana nawo ndinovakoka nerudo netsitsi kuti ngavasimuke vauye kuna Sekuru Bhutsu nokuti izvi ndiko kubasa kwaSekuru Bhutsu Yesimbi. Ichokwadi Bhutsu Yesimbi iri kubhutsura hondo dzerima dziri kutambudza vanhu. Alright. Aiwa tinotenda mukoma. Chitiradzai kuti nekuuya kwamakambenge makaita I think tichabuda panze tomotiratidza kuti manyatsosimba chaizvo because apa makagara ka tichatiratidza kuti makasimba zveshuwa here tinyatsoona. Aiwa ichokwadi kana kufamba chaiko ndinotokwanisa kufamba chaizvo. Alright, dzaitiona munyatsosimudzawo makumbo enyu muchinyatsoratidza kuti ndonasimudza svika pa ndonyanyisa chimboendaiwo kumuchidzoka. Right.
mabho aiwa raitona aiwa no masimba kani aiwa ngona usiri right aiwa no yeah aiwa zvabhoka izvi ndongoda kuti right aiwa thank you so much mukoma muve nezuva rakanaka aiwa tinotenda maita basa alright